Madoka chere mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rechigumi nombiri mumwedzi uno hwakukadzi. Tikutandira kwedu nokwamutoko bato roCCC rasiyiwapo kare nemumwe anga ari mumwe kanzura kwedu nokwamutoko, mukanzura wemamutoko Urita Muchemwa agoreketa yeye kutoti aiwa ndichada bazvo kuita nhengo yebato roCCC, kureketa kuti kunyangwe nomukanzurumo aiwa achiri kupinda ba agoreketa yeye kutoti aiwa ndiri kuenda kwakaenda Chamisa tera Chamisa wangu. Tikaitione kuti zvichazoitiwa lini zvokuti atsiwiwe kuisiwe mumwe, peno ana Tshabangu vachaisa mumwe, peno zvichasiyiwa zvakadano, ticharamba hedu takandoringa. Chitima chaChamisa chobhuruchi chinenge chaita kubisiwa njanji chaiko kuti chireke kugotekaira. Rekaitione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Hwakadarisa namadzimba muto naNahwende hwari kuratidza pachena kutoti hwari kufara bano kuita kuita gift stars tisiziva papodzi pona Amos Chibaya. Hwagowanangidzira wachireketa tunhu tubhende wachireketa notsumo nemadimikira kuti kwai vanhu vava vari kutaisa chitima chii. Rekai tigoona ipapa kuti zviri kumbopera zvakaita sei. Iye Hwende agoti ndichazoita katombokanyai naBlessed Mhlanga. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinoita. Ukuwo Tshabangu kureketa kuno kunangidziwa nomubiyache Albert Mhlanga kuti kwai Tshabangu akuita kuseenzesa masimba yache zvisiri izvo zvatakabvumirana naye. Kwaita tiribe kumbomisa kuti aite ndiye seneta. Paakazviisa ipapo idi kaita Tshabangu kaimbavha kuita kudirirawo mumazoe ozvisiya akati aiwa pandotozvidirirawo. Kunoreka tione kuti zvichapera sei. Iye Albert Mhlanga agotoreketa kuti Ozeki watori nemapepa mairi ano mazita awanhu waifanira kupinda, asi iwo wakasarudza kutora bepa raChabangu. Rekai tione hedu kwazvinoperera. Monzora norimwe saiti ari kutopembera ipapa, ari kufara, ari kuti takumutsapo kare bato redu roMDC. Kwakaita kutsvuka. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Pokare kuti zvinenge zvichipera sei, tinoramba takaringa tichindokunyepai. Hwamunangarwa kureketa kuno hwakasimuka manhokonhoko nozuro pakati pausiku kusimuka nguva dzinotekaira warwi wachienda kuDubai kwai kuWorld Government Summit. Ikweyo kwai kunenge kuteketiwa nokuzemena nyaya dzinoita kuti ramangwana ringe rakaita kuringana. Paiwo Hwamunangarwa aiwa rekai tione nokuti waribekana chibodzi chavari kufunga maererano nozveramangwana, nokuti vanenge vasisipo wabiyedu. Wabereki wairi wanowapwere wavo wakarambiwa kupuwa mapepa ozvakaburika mubvunzo dzoCambridge kuLomagundi College pabodzi pono kuGateway High School. Watoenda kumagweta anoira kodzero dzevanhu kuti kwai waende kudare kuti wagopuwe mapepa aya. Zvikaita ipapapa tandoringa kuti tiribe kunyepiwa manje kuti mbanani waberekiwo, nokuti wapwere wavo wachiri pasi pomakore 10 saka wanorekete kwaba kuti mbanani. Asi dai takona kuwaziwa, munotoona kuti pene ipapa waireka hawo kugobhadhara mari dzechikoro dzinodika nadzo wachitemba kuti wanhu womusangano. Rekai tirambe takaringa tichazokunyepai. Kuramba takaisa dziso ipapo tinokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Energy mutodi izvezvi ari kumira fani, ari kuda kuti kwai dare reparamende ritumire vanhu kuAmerica koita kureketa kuti wabisiwe zvirango zvoupfumi. Dai waita simba rakadari kuisana noori, dai waigoita simba rakadari kuti nyika ibudirire, zvinhu zvakaita svede chaiyo. Kuno ipapa unenge uchidoti kuita kunge munhu ari kutsika kasvasvaira kakaisiwa minzwa, unobva waita kusaya kuti chii chaizvo chiri kuitika ipapo. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Asi
dai watoita kurambiwa kana mavhiza yacho achirambiwa pokare kuti wareke kuenda kuAmericako tigare tese kaamuno tione kuti zviri kudii, charamba takaringa hedu. Zimuseki yagoreketa ipapa ikati wari kuda kunyora bvunzo pakati pogore wanofanira kubhadhara mari dzacho zuva rochimakumi mwedzi uri kuteera iwo ribe kupfuura. Ipapa mari dzaisiwa kwai dziri pekuchinja $24 $24 pachirungu kuchidzidzo chibodzi paorevhuro. Erevhuro payapetiwa kairi kuita $40 unobva waita kuona kuti asi chandoitika ipapa wari kureketa kuti zvakaitika gore rapfuura kuti hurumende yakabhadhara zvikamu $55 55% pachirungu ndo zviri kuitika gore rino pokare. Asi vanofunda kuzvikoro zviri zvakazvimira zvegani aiwa kwai kutokosora yese kuita kubhadhara nomuseredzero pokare kwaiwa nenguva achida kuita zvidzidzo zvakaita sana building iwo ana woodwork nekudii kwai kutoburitsa imwe pokare imwe $10 warume nombva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Rikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei. Zvatinogara reketa zviya kuti mapurisa anoita batusvinu mukugwarashaika ari kuita vanhu vari kuti ndomba vhana gororo God knows machingura kureketa kuno mhuri yache iri kuhwadziwa iri kuramba zvakareketiwa nemapurisa kuti ndo zvagoitika pawagomugwarasha nopfuti. Mhuri iri kuti mutumbi wache wongo une mabara akawanditsa aribei chekuita nokureketaiwa kakaita nemapurisa. Rikaitione ipapa izvi zvinoita kunyangadza. Ndizvo tichiramba tichiti dai zvareka ugodando charamba edu takaringa kuona kwazvinenge zvipereramo. Hozera wagoti kwai gasi rokubikisa riya kwairi kufanira kutengesiwa $1 nemasendi $86 pachirungu. Mabuja pakaita kunyangariwa kana wakomana. Ipapa tikada kuringapo kare wamuturi wari kuramba wakasimba nonyaya yawo kwai izvezvi taakunadzira kuti tiburitse imwe mari inenge yakatsigirwa nogoridhe kuitira kuti mari yomunyika ireke kugoita kugarira nhanzva iri pamutserendende kudano. Aidi rikaiti rambe takaringa. Asi izvi tiri kuzviona wari kundobenhutsa zvakamboitiwa nana Gono iwo wakuti aiwa tinozvikona tiri kuita zviri nani. Asi wachibenhutsa zvibodzizvo paribe chinochinja. Nhunzi inogadzira bauchi warume. Rikaiti rambe takaringa kuona kuti wanoipedza sei. Tiri kufara masoko amurika izvezvi omakwai ari kureketeka kwai izvezvi Hamilton Masakadza achabisiwa pachigaro chache chokuita ndiye anoringa zvinoitika kuZimbabwe Cricket, Director of Cricket pachirungu. Dai zvakadando idi wari kutononoka kunongewa chaiko kumubisa nokutoti ndo vanhu vakuwadza mutambo wekiriketi munyika. Asi tiri kutenda kuti zvada kuitika manje tikachiringa dziri kuitika pasi rese. Izvezvi South Africa wakudzinga vanhu vari kuti wauya koita urendo wanga wakatopuwa mapepa omavhiza waye wachida kuyabenhutsa kuti aingidziwe kurepa kwawo. Kwai mwedzi uno ukapera uribe kupuwa mapepa ako ibvo watiza ibvo watobenhuka kunyika kwako. Pakaita kunyangara. Apawo zvirwere zvepabonde zvaita kusimudza musoro kureketa kuno munzvimbo yeGauteng. Kwai izvezvi iyo dhiropu iya kwai yaita kuvhiringa vanhu izvezvi. Ukatoona wakuru wehurumende wakunyora tsamba kuti imi gongwarirai mukasikinya tukono ndo zvinoitika. Idi vanhu dai waziwa hawo waita tusvinu. Uyu akambenga ari mukuru wana mutongi Mohweng kwai ari kureketa izvezvi kuti ndichakandomira ipapo pakuti ndichaita mutungamiri wenyika ino basi. Rekaitione iye agoreketa kuti ndo zvandakanyepewa naYahwe kuti ndichaita mutungamiri wenyika. Kuno achaita sei paribe ari kuziva bato rache paribe ari kuziva kuti zvinenge zvimbotekera sei. Asi rekaitione kuti zvinenge zvichienda nokupi. KuLiberia izvezvi kwai wadzimaiwo masoja vari kuita kuvhiringika izvezvi wachiramba kutoti aripo ari mutungamiri ari gurukota rinoringana zvekuchengetedzwa kwenyika nougaro hwemasoja
iye abisiwe pachigaro. Ukaona zvada ndozoti paita kunyangara. Dai kuri kwedu varume wari kubvuriwa izvezvi wari kurohwa, kana kuti varume wavo ndovangadai wari ndio wari kurohonze wakadzi wenyu wari kuita musikanzo panze apo. Zvakaita kunyangara. Asi tiri kutenda kuti dzimwe nyika dzinokusununguka kuri nani kudarika kwedu kurimo. Kwai kunodare muNetherlands raramba kuti hurumende ikweyo iendesere vanhu vokuIsraeri zvinhu zvavanoda kugadzirisa ndege dzorudzi rwoma F-35. Tikuramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi. Apa Ivory Coast ndiyo yakagohwina tuiri kukabodzi tichiti makorokoto ndo wakuru vari kutonga muAfrica idi. Nyaya yotokerera ichihwadza vazhinji. Mumwe mugwicho ane makore 24 anga ari ndiye anga akamhanyitsa chaizvo, kumhanyitsa makilomita 40 mairi 42 kilomita marathon pachirungu. Kelvin Kiptum watisiya akagwarashiwa notsaona yomotika. Kunoya idi yawe dai waita kuti zvireke kugodanda wakomana kutoti iye mugwicho achiri kungwa oita kutekaira achibva atisiya. Iwa ana tongombe yawa wachiri kuita kusikinya tukono wari kuramba wandoripo. Aidi zvakaita kunyangariwa. Asi iri kuti mweya wacho dai wazorora murugareni. Tiri ipapo mabuja panohwadzapo. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.